Especially for government. A crisis again. For government. A monster. For government. No tanganda kudzidzisa KRISIS, tanganda kudzidzisa HUG, tanganda kudzidzisa KRISIS, tanganda kudzidzisa HUG. Kana ngati ma, kuti me momo, kana ngati ga, kuti kikoku, kana ngati 1+1 equals 2, nekuti ndiri teacher, parudo ndiri teacher. Kana ngati ma, kuti me momo, kana ngati ga, kuti kikoku, kana ngati 1+1 equals 2, nekuti ndiri teacher. Parudo ndiri teacher. Ndotanganda kudzidzisa KRISIS, spirits rakapinga pakuvisa stress. Ndofanda kudzidzisa HUG, vakawanda vanakaticha vane A kana B. Hanisi teacher wemezi changu kuvisa stress. My señorita, you are me embrace. My señorita, me love endless. My señorita, me love endless. You and me alone, girl. Oh what a thing, oh what a sin, oh what a pain. Oh, be ready, bedroom assassin. Oh, be ready, bedroom assassin. Kana ngati ma, kuti me momo, kana ngati ga, kuti kikoku, kana ngati 1+1 equals 2, nekuti ndiri teacher, parudo ndiri teacher. Kana ngati ma, kuti me momo, kana ngati ga, kuti kikoku, kana ngati 1+1 equals 2, nekuti ndiri teacher, parudo ndiri teacher. Siyana nekuti ndari uya A-level. Naiskuru isitodzidze madeko, naiskuru isitodzidze madeko. Tendereza chuno kuita kunge seko, bata zvidzidzo usava chiseko. Don't worry, me go get a feel. They call me Dr. Love, you know that's true. They call me Dr. Love, you know that's true. Me have a lesson plan with a perfect plan. A perfect plan, me go egg pan, egg pan. Kana ngati ma, kuti me momo, kana ngati ga, kuti kikoku, kana ngati 1+1 equals 2, nekuti ndiri teacher, parudo ndiri teacher. Kana ngati ma, kuti me momo, kana ngati ga, kuti kikoku, kana ngati 1+1 equals 2, nekuti ndiri teacher, parudo ndiri teacher. Ndotanganda kudzidzisa KRISIS, spirits rakapinga pakuvisa stress. Ndofanda kudzidzisa HUG, vakawanda vanakaticha vane A kana B. Hanisi teacher wemezi changu kuvisa stress.